Kwedu mabuja akanakisa tauya ano nhau dzanyasi zuva rechitanhatu mwedzi uno wagunyana patiri kuverenga makore 5 kubva papfa Robert Gabriel Mugabe mwana wabhona akashungurudza nyika. Nyasi dandemutande radokerera vanhu vari kuti #DearBob wachireketa zvese zvaakawaitira zvakanyangaritsa zvinorwadza zvese zvanga zviri kutanikiwa. Mukandoenda padandemutande kunyanya dandemutande reFacebook, dandemutande reTwitter, aiwa vanhu vari kureketa vachadaba zvokunyepewa idi zvakaita kunyangariwa. Tikatandira nhau dzedu kwedu nokwamutoko, kanzura Batsi Chitiyo agotenderera mamanamumu achiti iye kwaigotipai mari yokuti tiende kocheresa zvibhorani nokuti kanzuru ichiribe mvura iri kukwanisa kusvika kuvanhu. Kuziya kwedu kanzuru iribe chirongwa chakadaro kuno ipapa zvatonetsa. Vanhu vakushaya kubihwa mari dzavo nokutoti mari ikandoenda yajiwa munozoiboyaba. Kana wakubvunza panenge paribe munoramba makundonyepiwa because kana kutoti vanobva vaenda kukanzuru mari yokanzuru yosenzesiwa asi yenyu mari yatojiwa. Rekai tirigoringa ipapa kuti zvinoperera kupi. Pokare kuno vamwe vari kunzi vari kuita basa rekupanana chokudya chiri kubva kuhurumende ichi, kwai vari kundopanana kawerewere iko kunyanya kunzvimbo yonyamaere iko kugavhmendi kuku. Izvi zvisvinuba izvi ko chingatiri vanhu vabodzi naimi mabuja, ko hoko kugoita vanhu hwakaita kudando hwokunyimana chokudya kuti mbi yenyu apfe nenzara imi muchiita kupfatsura. Idi zvisvinuba izvi rekai tirambe hedu takazviringa. Hurumende yagoreketa kuti kwaita kutanda kupa vanhu vari kumaguta manji mari yokuti vakone kugotengawo chokudya nokuti nzara yaita kupfunya chisero. Kureketa kuno paribe chareketiwa chimwe kuti inenge ichisenza sei nyaya yacho yokupa vanhu mari idzo. Ticharamba takaringa asi nhadzirirai kuti muite maraini oneti 1 nokuti ndo kunonyanya kutekaidziwa mari dzacho. Kana maita maraini oneti 1 vanondopotserawo imomo, asi kuti wachapotsera vanhu wapi kana rini paribe ari kuziva kuti zvinenge zvitekera sei. Ticharamba takaringa kuti inobuda chere kuti inenge ichiitiwa sei nyaya yacho. Tikaenda kumatarotsi mhosva kuno mumwe murairidzi ariko kumarondera kuku agonzi kwai agouye kudare zuva re23 mwedzi uno nokuti agoedza kutenga mayusa achisenzesa mazigi. Rekai tione kuona zvinhu zvinosungisa munyika medu idi zvinoita kurwadza chaiko. Dzimwe nyika unosaya kuti dzakamboita sei chaizvo. Purinzi Dubeko Sibanda akwapaidziwa nomari bhero inoita $300 okuAmerica achinzi iye agoibhadhare kuti aburitsiwe. Wakomana pakanyangaritsa apa akasungiwa kaari kuBeit Bridge. Rekai tirambe takaringa tichiona kuti zvinoperera papi. Mumwewo anonzi Last Chinoja abhadharisiwa $150 okuAmerica kuti apuwe bhero nonyaya yaari kunzi agoita zvokumiramira mukuita zvokuratidzira. Nobvaona kuti mutemo kwedu unondosenzesiwa zvinhu zviri benzero wakomana. Rekai hedu tinoramba takaringa kuti zvinoperera papi. Sangano rinomirira vachuchisi NPA riri kutoreketa kuna arinyorera tsamba anonzi Scott Makwarimba agoti iye kuri kuitiwa zvochimanyambudo zvoori panhau dzokupanana pokugara. Kwai kuno nzvimbo dzokuwaka dzimba dzakaburika iko kuMabhoreni kuku dzinosvika 15 kuno. Wakomana waripo ipapo wabva waendesa matsamba anomazita akanyangaritsa. Wakomana ukaona tichibirana tega kunyangwe nevachuchisi vaziva kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinosvikira papi chaipo. Hopwero Ching'ono nowabiache wanga wari kufunga kuti wachaita hurumende iri kunze konyika
government in exile pachirungu, wagoreketayo kutoti tichazvidaba zvekuita zvatada kuita zvokubatsira vanhu, kwai vanhu vatatu tari kutotsvaka mari kuti tibatsire vanhu kuti waone kurapiwa machembere. Kuno tichazvidaba nokuti vanhu ZANU-PF vari kuramba vachitumira vanhu padandemutande kuti varekete nokutibvunza kuti takatekedza sei mari dzakamboitiwa mumashure nezvimwe zvakadandando. Idiwo ukono akabva atanda kuramba kuita zvinhu achidari, iye anga ari kuita kupaumba kuburika, kuita kupupa furo achireketa kuti mapato anopikisa hurumende waripe chavari kuziva, mapato anopikisa hurumende waripe chavari kuita, zvese zvavari kuronga zvakadhakiwa, paribe chisvinu. Kuno iye anozviti anonzero honai atadza kana kuita chibodzi chinotekaira. Kuramba takazviringa izvi, asi tinotoziva kuti paribe chisvinu, paribe chisvinu. Kwaino hurumende ipapa womafoni, womakambani omafoni wakukona kuzobhadharisiwa manje choupenzi chakanyanya kurepa kana wakaita mutsepwede panhau yokutekaidza masaisai. Wari kureketayo kuti kusaika kwemasaisai, kunonoka kwemasaisai odandemutande, kutadza kubatika pafoni, kuti foni dzimwe dzinopinda dzindogwa dzega, dzindodambuka, zvindodidi, zvese zvakawanda zvinonyangadza zviya zvataiitiwa zviya. Kwai zvaakuzochiita kuti wachibhadharisiwe manje mari yechoupenzi. Tairingira rikaitione kwai ipapa mukatoona dandemutande re4G chairo riri kutadza kusvitsa pa1 Mbps, motoziva kutoti paita kunyangarirwa, munokona kuwamangarira wotogara waita kupinziwa mushishi. Ndozvizvinukai zvidai zvatoramba zvakadando. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvitekaira sei, tichikuudzai. Ukuwo Starlink yagonzi ipapa yakutanda kutambira mari dzevanhu vari kuZimbabwe. Rekai tichione kuti vari kunhadzira kuunza rini nyaya yacho yodandemutande ravo rini. Kambani yozvitima yoNRZ yagonziyo yakuvhura njanji dzayo kuvhurira dzimwe kambani dzakazvimirira dzega nini. Kureketa kuno kambani yoGreen Road yokuSouth Africa ndo yega yati yaita izvozvo kuisa zvitima imomo. Vamwe vanhu vagotorwadziwa fane vachifungidzira kuti peno mashefu atenga zvitima. Pari zvino wati watenga pazvitima, tondoramba tichihwehwa rute kutoti wakomana, dai zvokwedu zvaitawo kubudirira, vanhu nonyika yedu iyo NRZ iyi yaikona kutenga zvitima zvosenza zvisvinu zvakanaka, tokona kuboya kutekaira kusvinu. Kweduku tichatokada kachitima kochimanje kaka kanei kachibhururuka, kuti unoziva kuti kuenda pamutoko papa aiwa kundoita awa ribodzi kubva kuHarare wotosvika. Zvinenge zvinakidza fani. Mumwe akamboita kanzura, akamboita chair wokanzuru yoChiredzi anonzi Gibson Hwende, kwai aenda kuZANU-PF kubva kuCCC. Kuno ipapa wohera kuti musikanzwi yawo vaondonyora kuti Hwende aenda kuZANU-PF. Wakomana, vanhu vanga vari pekuverenga waita kuita kutamba mubhakumba chaiko panhau yacho. Kwakuzovhura kwakuona kuti aiwa ndiye baCharlton. Aidiwo zvakaita kuoma chaiko, asi rekai tirambe takazviringa izvo. Zviri kuhwadza kuburika kuri kuitika ipapa, kuri kureketeka kuti kwai gore rapfuura riri kuno wabvana vanopfuura zviuru zvina wakabuda kuchikoro nonyaya yekuti waanomimba. Wakomana pakaita kunyangariwa apa. Zvino hazvaita kuhwadzisa chaiko kusvinu, nokutoti kana mukaona wabvana wakawandisa kudari wari kutora mimba, warume tatadza apa. Paita manyongori chaiwo, paita manyongori masvinu. Rekai tichiringe dziri kuitika dzomutambo. Kureketa kuno Zimbabwe noKenya dzaita 0-0 kwawanga wachitamba kuUganda kuKampala. Zvinohwadza izvi, paribe chisvinu. Apa iye nisi wachona ari kutoti ndiri kuona zvaita zvisvinu watamba fani wakomana. Kutamba fani papi ipapa unobva waona kuti tinenge tiri kutamba tega bhora racho, paribe chisvinu chatinoringirapo. Apawo PSL wagoti tonderai ndiyaraya, ndiye ari murairidzi wokumwedzi watabvayo.
Pokare naWalter Musona kwai ndiye mutambi akatamba zvoseza mumwedzi watabva iyu. Regai tirambe takazviringa izvo. Apa tikachiviringa idzo nyaya dzopasi rese kwai muSouth Africa mumo kambani yoBP yanzi ichagobhadhara marandi anoita mamirioni 53 53 million rands pachoupenzi chokuti wagowaka manzvimbo dzokudirira peturu sere dziri kupiwa mvumo yokuti waite izvozvo. Ndokukona kawo kuzvisvinhu izvo dai watoramba wachiingidzira. John Steenhuisen kwai ipapa haapinziwa mushishi wari kumupamba zororo mudare reparamende mumu nonyaya chekuda kupinza vanhu mabasa waribeka nabepa ribodzi rokuti akaenda kuchikoro nokuti basi wari kupinziwa kuti warungu. Kuno hwendo huno nyangwe akazowaisa hache haiwa anenge atoita kuita kurwadzisiwa chaiko. Regai tirambe takazviringa izvo kuti zvinoperera papi. Zambia yaita kurwadza izvezvi kureketa kuno yaenda kosunga vanhu vatema vomuAfrica vanosvika 270 chaiwo kuti kwai waribe mapepa okugara munyika yeZambia. Zvinhu zvanga zviri bomboitika kubvira nguva yana kaunda chaiyo. Makomana zvinoita kurwadza izvi. Zviri kuchemiwa kuti ndo zviri kuitiwa muSouth Africa zvaakuitiwa pokare nokuZambia. Orerere idi pakaita kunyangarapo. Kwai kuKenya kuno vafana vanosvika 11 wakapfa pakaita nzvimbo yawairara kuchikoro moto. Zvinorwadza izvi, zvinohwadza. Mweya yawo dai yazorora murugare. Kuno wairiyo kuNigeria wari kunzi izvezvi wabatiwa kuti wanga wari kuda kubira wamwe wafana mari padandemutande. Wapiwa mwedzi 6 chaiyo yokugara mujere kuAmerica ko. Kuti zvisvino dai watoingidzira makore acho anyatsoita kurema chaiko kugara mujere macho zviwahwadze. Michael Smith anoita zvokuimba agonzi abatiwa kuti anga ari kusenzesa dandemutande AI kuti aite kuridza mhanzi yache padandemutande. Wakomana kuno abatiwa achinzi ndokubira vanhu kawo. Regai tione kuti ichapera yakaita sei. Tinenge chikunyepai kuti anenge azopuwa pakarepa sei kugara mujere macho. Tikaringa kokugumisira kanyasi Cristiano Ronaldo CR7 godadisa paya achiita magobhora anoita 200 ndiye atanda pasi rese kugwedza mumagobhora akawanditsa kudari. Ndokuti makorokoto kawo, ndokuti makorokoto. Tiri papo mabuja rekai tigumire pano ndini wenyu Mhanduwe Onhau.